Nhamo yasarira vasina zvitupa kunesu vanazvo. Hatipinde Botswana paweekend kungonoita chero yataita. Zimbabwe has opened borders with the Botswana. You can go in as long as you are holding a Zimbabwean ID. Izvi zvafadza izvi. Mapassport anga akwidziwa kamusa kangamwe January mapassports ari kukwidziwa, but zvichine basa kana taane imwe nyika yekuti tinoenda edu kunoita madhiri edu tichishandisa zvitupa zvoga. It's both ways. Chero Botswana anogona kuuya kuZimbabwe using their ID. President vataura vachi-explaina kuti zvaitirwei. Vari kuti Ivo, there is no need to continue the colonial past. Tichikona kungo decolonize Africa. Yezvo vachizvitaurira. After he was making a statement here, and we have agreed, I can announce it, we agreed that from now on, we shall instruct our officials that there should be no question of how to enter Zimbabwe or to enter Botswana. That should be cleared. The two of us, we have agreed, realizing that because we are African, we should be able to walk into Botswana, walk into Zambia, walk into Kenya. And we've just agreed when we were sitting there, my brother, why do we restrict ourselves? Somebody said in the past, when we were all together, then the Global North came and made boundaries where a family's kitchen became on the other side of the border, the bedroom on the other side of the border. So why should we continue to respect this? Let us open borders among ourselves and move freely. Please leave your comments down below. Muchitaura kuti munofunge ine zviri kuitika. Do you think this deal is going to benefit Zimbabwe kana kuti ichabenefita Botswana? Do you think it is going to move business from Beitbridge to Francistown? Pane machanges here makuru achaitika panyaya yese iri kuitika iyi. Ngonyorai zvamunofunga guys, tionesane kuti ko vazonyanya kutiitira tsitsi yezvino mapermits akavhurwa kuSouth Africa vari kumboedza kuita sei nesu chaizvo chaizvo.